uri mujokutiremo imbukira kuti ana ndichigoni manje ndo pachakapimbukira pachapaiti manje chotoda vakomana vabvisa apa saka zvese zvemashoko angu chakadembuka vaone apa kadembuka I think ndo pakadembuka matitase kudira chirimwe wapaona chikatobva chaenda uku saka zvakaita chekumberi kuya saudisede nechida kungodzoserwa chida kwachipushira kuzasi adzosereke ndizvigoni pushira kuzasi obva ye kudai chisikuita but tofanira kuti ridzokere kuputika kudai hazine simba here ndozochaputikirwa akatoputika zvemashoko acho vava mamu2 here mamu3 zvese mamu4 momo kuti tikanyatsotsikirirwa koshoko iko spring iripi maspring topinda ipapo ndosai mwachivhiri ndichikuita noisi izvo ndechichichi zvichova chikakwanisa kudzokera apo kuti noisi isawanda kurava kuti kurova pasimbi apa direct ngatione kusaidhi kumwacho kunokugwa katosvikiko sazvo zvosvika pakudambuka kusvika levhuriro chachaitase magiriri kunonge chiri bhowano yautaidzaona wo chaiko saka chiuko ndo chakatodembuka but uka kuna masimba aya masimbi sekukasiyana masimbi zvakadai zveshe zvimasimbi zvino izvi aiwa chipi zvakatoita kuti maspring yakaritenderera maspring here akamira straight aya aya panchakarashike ichi hazikuona izvi here kazoita one side kai kudai one side so kuti pane zvakarashika futi here chamwana dzokapanza kuti wakutondistresa manje kuti pane zvakadonha here totonasvika levheri kana kudai divi rinei I think it is manje apa yakurova direct manje ndezvekuitika apa tofanira kutoenda because I think vanofanira kubvisa vhiri iri chopushwa vopusha vochinamira ndinozogona kuripusha handizogona kuripusha zvatasvika kwanyika nemwari krisi apa tadai tazviziva makusienesa hana kuzviziva imwe kana kuti dai ndaingoti vhiri izvo kana kune pesa akazvitara kuti harise vhiri iri pane chiri kurova rova rinenge patochereka nekutorovwa ndofunga ndokuona apa apa kutorovwawo kune simbi direct handiti apa tototendaiwo zvidhai gaizi ndawati ndai nditarise kuti chii chikumboyatsorovera because tabvisa mavhiri ese nesimbi dzose ndopatozodiscover kuti pane simbi yakatsemuka saka zvese zvemashoko zvakatotsemuka because mangwana aida zvamogesta saizi kuti mangwana apa vakomana vanokwanisa kubvisa icho vochisi ende manje kuziva kuti manyika macho chinhu chacho icho chisimbi chiwanikwa handizivi hahopi chowanikwa chakadembuka chacho ichocho hachidi kungonamirwa here because last time first uyo handiti vakanotenga tunhu both sides kunogara mashoko ndobva vachiweudhisa vachiwosabva vazonotenga tumwe tunhu futi tunamirwa tumawasha saka pandisoti chadambuka ichi tonzi handizivi nganyepa hopefully apa ndakutongoinananza but kudzoka kumanda todzoka nayo zvekufamba neshoka zvakada musayabodo inodzoka ichingondongoka zvayo kana inatorira kusvika ndasvikaumba tofamba neshoka kana zvisa ndakagwadziwa guys kugwadziwa kusvika pekupesira zvotodai tisina kuti nadhai hande kwanyika ka tasingambozviwi maybe vhiri riya riya rangati magiriri aya yakaedza magiriri tose magiriri aya izvi ndo zvinoona mota izvi mozviona izvi zvinomati magiriri because anofamba achiti girigirigiri saka ndosaka muchizoona zvinhu zvakaita semashoko achiputika nyange kana ari manyowanika anotongoputika because izvi hazvinonaka izvi saka rodhi neii kai tinombozama kutoenda kudivi uku kana ukuku but haina kutonaka zvachose
inofamba ichiti bhabhabhabhabhabhabha. So I'm thinking kuti maybe ndo panozokuwadza mota pepe. In as much maybe uda kuti mota ichengetedzeke, I think road yacho ndo ma1. So ndofungo hangu personally. Saka ndofunga. But zvinhu zvakudembuka dembuka izvi I think zvikudembuka nekuda kwechi kwandofambira especially kuno. Pakamburi mutara I think hazvimbonyanyi kudembuka dembuka because Verisa yane 1 year hayo but tunhu kudambuka kuti asana mbota experience now turi kudambuka. So I'm thinking obviously it's because of the road. Maybe ndinombota video ndina vese. Ndinombota ma t-shirts anyowanzi happy 1 year anniversary Verisa. Ndingadi. Nozi Verisa nombondistressa time ka. Verisa. Icho nangwa chikarira se akaona ndikazoupgrade una nemwe mota but I think Verisa andimbomutengesi zviti very tomutengesi master Verisa unosadzi ngwani. I feel like I've been marketing Verisa indirectly for almost more than 6 months. Dai company yacho pamwe yaitondisiya yaitombondipiwa another Verisa please guys andimbori kunyebera pamwe makamba atotombona sonosoti panapa pakathinki tatota market zvakasimba pamakambani acho ni pamwe botozoziva kuti unoexista. But anyway inotambika. God's time is the best. Ndio zvandobeliever kuti kana nguva yako yasvika Mwari vachangokuloketa, kana isina kusvika haina kusvika, inotambika. But anyway ndo patina Verisa. Saka maybe this is something that I'm actually informing some of the people who are using Verisa. And I've noticed that my Verisa yo anenge azowanda. Pamwe musi watakambopinda mutawuni yandichiziva tawuni ipi taita kuona maVerisa mamwe ana type netype. But some of the disadvantages of Verisa ndeyekuti ukafamba kumaroads akaita seanaya definitely hapana Verisa pachazomboita miracle. Personally, I noticed that when you're using Verisa, to those people who want to buy Verisa, number one, mashoko a Verisa anokasira kuputika. Because that was the first thing that I got mashoko. Number two, ma bush ankasira kutsemuka. That's Verisa for you. To those people who want to buy Verisa. The other thing, and I can't Verisa, especially I'm going by motor E. Of course, I've got 1 year now, but the cannot go to Ukabadza AC mo Verisa E. Obviously, AC, I mean, like obviously, kutonoriera. Inogona ngodzima yega kuti pakati pekudrive wotoshauti komota ichafambi neyangoto yatongodzima ndozvainoita. But if you don't switch on like AC kuti ungochitonderwa mota you won't have any problem nayo. So handizvo kuti effort yemota yangu specifically here kana kuti ina Verisa yese. This is something I'm just informing you. Chandakanotice. The other thing chandakanotice ma disadvantage ndasomaona nhasi after 1 year kudembuka panogara mashocks. Ndo disadvantage imwe yandakaona. Please panogara mashocks. Before mashocks panogara adembuka ndakanosa futi kuti panogara mounting, engine mounting pepe. I think ndakatenga about 4 engine mountings and under $30 to $35. I remember this at the time ndakatenga senge this week, next week ndikatenga new one because of the road yatoshandisa totally. Road inokuwadza ma mountings. Saka pamwe dzimwe nguva inenge isiri mhosva yaVerisa. Or else because type yemota iyi yakagadzirwa ichinzi inofanira kufamba muroad taratara chaiyo. But ikafamba mumaroad anobhamba kuti definitely mountings acho anotsemuka. Ndopanonzwa kuti mota haizofambi mberi. So I think I have to change mounting remuzasi memota mangu. Nepamusoro pane tactic wandakazoita. Tactic wandakazoita uka otati mota iti like mota dzadzoti vroom vroom wona, but ndashandisa mutactic kuti uyoyo for almost 7 months. Andikudzi. That's my secret tactic because ndakapinda shop for about 4 times chingoshamba tenga the same thing. But now ndakuno kwa gutu, obviously I'm always using dusty road. Ndatenga zvinhu zvokuti tise panogara mashocks. Saka it means ndakunotenga up neuku because ndakufanira kufambisa zviri 2 in case wanogona kutsemuka ndiri pasi penyika.
mangwana we're supposed to go to Masvingo, but I don't know kuti chazvikwanisa here because ndofanira kugadzisa panogara inonzi shokure uyu rekumashure ekumberi takagadzisa, but we have to check again kuti tione kuti akanaka here kana kuti hakuna, because chandoza chekuti kamuri kamutana nzira ino kwati kubva padungu kusvika pa10 of Zinata nekubva uko ndokwazinata ukoko mashops, then from dungu to Nyika njira yacho yese yakatoshata, and that's almost 1 hour uchifamba munjira yakaita seiyoyo. Saka I have to change both of them. Kana vachiwodhira vanobva kwese vachingogadza, and I'm praying kuti tozviwana zvavakangoita the same thing kuti Verisa anga achifamba parod. Saka mangwana maybe rwendo rwedu rwakura negurwe ndotongorega mangwana ndinogadzisa Verisa panogara shoko apa pagadzirwe, because chandoziva ndechekuti kazhinji zvoita 2 to 3 hours vachigadzira zvinhu zvine Mary Diamond. Izvozvo last time takagara ndikatombonotendera manyika ndikasiya vanhu ndikavata vachingogadzira zvakaita 2 to 3 hours or 4 hours vachingoita, but anongokudza kuti hazvitori nguva. So izvozvi zvidzatoo kuma5 asati ambosvika wanyika tatsvaga uwa, but azozvidiscover izvo zvine noise kuti noise yanyanyisa taindiazoona kuti pane chakatsemuka. Yeti kuswera zuro uyanga ambositara pesi kuti pane chinjukurira, but I don't think kuti ivhiri sati yangoramba chichinja vhiri chifungwa kuti pamuvhiri ana kugara zvakanaka, but maybe mangwana chatomboswera chese chigasa ipapo side neside iyi. Saka maybe kuMorgenstern chaindi mangwana ndakusvita zvemusi weMonday, but we're supposed to go kuMorgenstern mangwana inova Friday. Date chiti chimangwana kuenda kwachimuswa muswani ngeri Monday, musi wa1 ngeri Saturday nditi Saturday 1 2 3 4 5 6 saka nasi musi wa6 mangwana musi wa7 ndopatafanira kuita sei kuinda kuMasvingo nemhuri yekwaMuchairi kuti ndiende nawo kuchipatara nani naKinias. I've seen comments akawanda nevanhu vehope vakauya kuinbox kwangu, mumwe nemumwe akutora suggestion yake kuti ndakwanhingi. So these suggestions I think kamabatanidza anosvika kana kuma20. Inini handisi kuzviramba zvese kuti ndinge ndichizviita ndozvibvuma, but then at the end of the day I think personally nemhuri iyi ivo vakanga vachiona kwavaitaura kuti nekwazimuto. I think ndo mune pfungwa yavo kuti vange vachienda ikoko naye kuti anga adzidziswawo mabasa emaoko here, but at the end of the day maybe tichatanga nemaziso zvandakamutaura kuti kuMorgenstern vamwe vakati anoda dhokta wevana dhokta wechibva ndataura navo ka I think vakambokuinda kuna dhokta wevana uko akangorwa makumbo. But let me just say thank you very much to everyone who is supporting us and everyone who has supported us.